Nguruve hadzisi maruva. Nguruve dzinofana kutipa mari. Nguruve dzinofana kukuchengeta iwe une mhuri yako. Nguruve inofana kukupa vana kofu zvichikwira. Ndiwo matekniki angati chive matekniki angati chidzidziswa. Gogonya gano na Dr. Gusha. Ah, combination yavo iri dangerous. Ah, vane dzidziso yakanaka. Ndoda kutenda ona vedu Mr. Maoko vaita kuti ndiuye kunoku. Nekuti ruzivo rwandawana kunoku rwichaita kuti tiite profit yakanaka mupiga industry nekuti tadzidza zvakawanda kubva kuna Gogonya Gano na Dr. Gusha. Kune vari kuda kudzidza zvepigari huyai kutraining kunyaga city ndokunowanika dzidzo yakanaka dzidzo inokuendesai kumberi. Kurima nguruve kurima mari nekuti nyika yedu yatiri yakanaka asi kuti tisakavata.